ichokwadi muri yeZimbabwe sokusira kwenyu kumasiva vose muri yeZimbabwe inoitwa Washington marimira kana kuti Bozhongora muri yeZimbabwe tinogara tisangana pachimoti regai ndikuzivise muri yeZimbabwe kutaura kuno kwandiri ndiri kunzvimbo inoshevedzwa kunzi kuRushinga Mount Darwin paka vagari muRushinga ndio mandapindira ndio mandiri kutaura ndoivhura ndakatsika iRushinga muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura panguva ino ndeyekuti kuRushinga ndafambira nyaya yemwana ari form 3 ari kudanana nambuya and 53 years nevana 4 kusanganisira 2 varoora nevana varoora nevana asati aroora. Mwana uyu akabvambira chikoro akaenda kumba anotanga kuenda kwaamai ava. Amai ava vanoti hamuna zvandingaitawo nokuti izvo mwana uyu ndinomuda, iye anondida, ine panapa anouya ega. Kana ndichimutora imhosva kati haisi mhosva nokuti murudo kudyidzana, murudo kuwirirana. Saka izvezvi ndasvika mukati menzvimbo yoRushinga. Pandakamira pano ndakamirira kuti mwana uyu asvike kwaari kunzi aenda kune mombe iri kutsvagwa iri musango yaane masuwa. Mombe iyi yakamboimiswa vabereki vake kuti inogona kuita yako, ndo yaari kutsvaga parekedzeka. Ndamufonera muri yeZimbabwe ndamubata parunhare ari kuti ndichauya but ndotanga ndasvika kumusikana wangu. Waati kumusikana wangu ndo mai vane makore aZimbabwe. Ndamirira kunzwa ende abati ndimukoma Bozho ndichakuzivisai, ndichakubatisai. Handirambiswe munhu wangu nemunhu, handirambiswe munhu wangu nemunhu. Saka ndamirira kungomuona Zimbabwe. Mangwana chinenge chakachaya, mangwana chinenge chirite muri yeZimbabwe. I love you so much. Ndokudai mani nenyaya dzinopindika kudaso vagari vemuRushinga muriko ere rikiti Ndurawa mwenda mberi, ndurawa moyo ndizo ndurawa ndiringeringi wangu ndashaywa mumweyami anong'eng'ena mino ziganzi muturo angaurawa ndurawa mwenda mberi ndurawa. Ndirimo zangu ndiri muRushinga ndichitenderera muri yeZimbabwe. Ndiri muRushinga inyika yeZimbabwe isunungukai. Nyika yeZimbabwe hana chakamboshata kana matamu. Zvose zviri kuendeka, zvose zviri kufambika. Ameno ikoko. Nyika ine uchi nemukaka. Uchi unozviitira. Wozozadzisa nevamwe. Nyaya yekuRushinga inodiro ainotemesa musoro. Form 3 ne57 years mwana ari kuti handisipi ndakasiiswa chimuoko changu. Handisiiswe munhu wangu neumwe munhu. Kune vaimbi vanofemerwa Cobra Kings. Pane zvandinofunga Simon uchave muprofita, ramba wakadaro. But chandangoda nditaure muri yeZimbabwe chinhu chose ukanzwa vanhu vakukomplaina ndofunga chinoreva kuti chinenge chisina kufita kuti chiitike. Takafita kuti takafanira kuti tinge tichitaura panapa nokuti mukadzi ndiye waada kunyangwe rizera ramai vake. Ndingangoti mukadzi wari kumhaisana naye mwana uyu iye ndiye atori first born kumba kwa amai vake. Amai vake vane 36 mai vake vane 42 years dzekuberekwa. Saka munhu wari kudana naye atori mukuru kuna amai vake. Asi chandoda kubvunza panapa muri yeZimbabwe ndechekuti zvakanaka here, zvakaipa here, zvingave nedambudziko here kuti munhu mwana anodanana nemunhu mukuru kwaari kana kuti mukuru kuna amai vake kana kuti mukuru kuna baba vake? Pangave nechakaipa here?
ngatibatsiranei mwana uyu tizive kuti ari kutadza here kana kuti haasi kutadza. Uri iwewe unozvida here kunzi danana nemunhu ane makore anodarika mai vako? Uri iwewe unoti kudii ari mwana wako ari kudanana nemunhu akakura kudaro? Pane chakaipa here? Inyaya yandangounza mushure mekuti kune vamwe vanhu vari kuti hazvisirizvo. Alright, muri yeZimbabwe ndakudanwa kureva kuti mukomana asvikira, mukomana apindira muri yeZimbabwe. Regai ndimbopedza nayo ndokuzivisai mhani, nyaya ndedzenyu muri yeZimbabwe, nyaya ndedzenyu. Ingawani munozvisiya wani munei makatotaimira pabhozhongora segment chinenge chatovinga. Aiwa ndosipedza ndichidaro 10 oro shiwiri bini 4 wakachiwemba kimini kiasha.